ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Ngajime mpururu. Mushauna harangero. Mushauna harangero. Tokumbira kakune mina mdzimire ma. Say team Drewmas, ashipima si muri kweroko mamoyo, mother of 3, team rangu Drewmas group 2. Ndini fufe majaira ndona mgrupu nasi tina mkoma end kuno kwarusape. Aiwa tiri kupara chaizvo kuti nasi tatsikwa. Munongwaziya tikuredi kuti munotitsigira ende vanoita zvinhu zvinoita kuti zvinhu zviende mberi. Saka apa nasi tine imwe yatinayo kuno nasi ndiripowo ipapo. Aiwa ndiri kunzwa manyukunyuku. Drewmas Media taking you to another level. Kazwai moroi makadini muri Zimbabwe. Nasi rimwe zuva kusangana zvakare kwatiri kuita mune chimwe chirongwa sezvo takakuudzai sematauriro atakaita kuti aiwa kanhau yagogo vakawanikwa vasina kupfeka kumakuva tichasvika nayo kumapena. Nhasi tadzoka kuti tichienda kumuprofita achazotiudza kuti gogo vanoroya here kana kuti havaroyi. Rakuzita ndinonzi Andrew Neshamba. Utini? Ngiyavila namhlanje ngiyajabula. Plus ndozama ncuve musati matanga kutaura ndofunga mukatovatasa somukutoona kuti vari kutonhorwa. Tiri kumaungwe inozikanwa nechando kuno manje ndokwedu manje. Mafadzi eDrewmas muripi kodai matombondivigira juzi mumwe chinekusaiuso kiriketadzizo hakuna kugodoka. Sanibona nimuli yeZimbabwe ayisihlangana phela njalo siserusapho esiphendukeleyo nindaba leyana esake sayikhulume kaGogo. Gogo wabanjwe ngagqokanga lwana abantu ade besithi kumbe ugogo ekuphambaniseka ingqondo. Ndakhumbula indaba ephunyiswe ngeprogram edlulileyo le adiphunyiswa ngu-Andrew nosisa besithi hayi bahambile phela sisedare komambo ukuthi babone ukuthi hamba njani babuswa njani. Engxenye ugogo engakhuluma njengombana sesedare enkosini, kodwa phela hayi sifuna ukuthi indaba lezi kazibuseki ngendaba yokuthi ngezomoya, sifuna ukuthi sifike phela kwabenze ezomoya. Elami igama nguThando, intombazane ingabo. Takaudzwa Thando nenhau yemaconditions. Tikati isusu tinoti uroi kanzaiwa maconditions. Naizvozvo takatumirwa mafoni call vakafona nemalandline vachitiretena kuti imimi ndimakudza muno kuti anoroya, makudza gogo vedu kuti vanoroya. Mavanzwa kuti mudare makavanzwa paya vachitaura kuti aiwa havaroyi. Saka isusu nhasi uno taakuchienda kakumaprofita vatiudze kuti vanoroya here kana kuti havaroye. It's another level. It's another level. I believe Zimbabwe nthembalizile phela edalebeza ukuthi babusile bona ukuthi uhamba njani ngoba phela thina sikwazi ukuthi singathi ukuthi uyaloya yini abanye bekhuluma ukuthi lama conditions gogo kezwa kuhle ugogo le dementia. Ayi phela lathi sisuke sathi kwenza ukuthi sihambele indaba le ngoba at the end of the day lizagcina sithi Drewmas Media lithi ugogo yaloya, Drewmas Media lithi kumi kanjani. Hansita igaga. Naizvozvo muri Zimbabwe rekedza tipinde muchirongwa chezuva ranhasi. Sekwanzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Wabereka makadini?
ndofara ndine munhu wamafambira kuona tikunzika zvakanaka ina ndikuziva iwo babereki ndakakuona inhasi kana paina akandiona kana paina anondiziva amene kuti angandizivira kuti asina ndikuziva ndakakuona ipana panhasi chandoda kuti mutererese mashoko andichataura nemi dare rinori handitendereri kudai ndinongonanga pane nyaya ndapedza kutaura nemi ndichazokupai nguva yekubvunza mibvunzo kana ndisati ndakupai nguva yekubvunza mubvunzo hamutenderwi kutaura kana kubvunza mubvunzo handidi munhu anonditungamirira mberi kwedare kana kundiudza zvamafambira ndisati ndakupai nguva yekutaura tikuirana ndiri ndoimba kuti mafoni edu tese akadzimwa changamire imi muri kunyorana ndatarisa mhuri iyi yese yakadai so ndine chikadzi kuti handine tsawani nekuti ndatarisa ndichiona nhaurwa ine chekuita nekupokana kana kupesana kwamazwi kana kwatingati kupumhana anembunidzwa changamire kwatingati kupumhana ndati muyatonitereresa zvakanaka asi chandishupa ndechekuti ndatarisa nhauyo ndikaona hakasi kekutanga hakasi kechipiri ichiitika Gogo simudzai maoko kuti dzikisai maoko pasi simudzai maoko mudenzi dzikisai maoko pasi alright ndaona kufamba kweharawa kana kuti chembere pakati pemarinda kana kuti makuwa ndikunzika zvakanaka ndakunyatsonditererese stereki ndaona kufamba kweharawa kana kuti chembere pakati pemakuwa asi nhaurwa yekufamba pakati pemarinda haikasi kekutanga zvichiitika ndikunzika zvakanaka hamusanditya vabereki ndikunzika zvakanaka here ndonhau hombe andaona yasunga baba ndonhau hombe andaona yasunga chaunga chese chikufamba kuzoya mudare rindoni inhau ine chekuita nenhaurwa yekumakuwa kana ndikunyembaita kuti kwete ani ndasimudza gogo wa maoko ndikatidzikisai pasi sei ndadaro munhu akaonekwa ari kumarinda munhukadzi kana kuti ichembere anzo vasho vakataura ndasimudzai maoko dzikisai pasi udzama kudzikisai pasi auya nagogo wandiani mwana wacho ndimoya nawo ndimumunamo tistina toti muda kuti muye mugada satulidza makona nauya ndikuti ane zvaimanda mamanyatsoibata zvakanaka ndikuibata ati ndaona kufamba kwechembere kumakuwa ndikuziva asi kufamba kwechembere kumakuwa akasike kutanga zvichiitika maona ndikuchita mudarirano ndikuziva chiri chimisikidzo chekumuka kana chimisikidzo chekusabvarura machira ndikudzika zvakanaka handisina sofa ipapo pakumuka pakana kuti kusana noti shona yacho
ndati ndaona nhau ine chekuita nechembere kufamba kumakuva uri mucherechedzo wekumuka kana kusabvarura Machira. Nekuti ndiri kuona nhoroondo ine chekuita nekufamba kumakuva akasike kutanga pa. Imi munozviziva here? Hamuzivi. Asi makazvinzwa. Hamuna tombozvinzwa kuti kumakuva kuri kufamba chembere. Handinganyeti. Ndoda ndikubatsirei zvakakwana changamira ndiri pana pandiri. Ndoda ndibatsire mhuri idzi zvakakwana. Ndine mwenyaya yekuti mutemo unoti bata kuti nekubvarura Machira. Asi ndada kuti nditsvage nzira kuti ndingaritsanangure sei kuti rijeke. Vabereki ndava ndikutaura panapa ndiani anopikisa nini kuti hamuna kuona munhu kumakuva. Asi nzoroko kuti ini. Peta imimi ba. Ndiani anopikisa nini kuti hatina kuona munhu kumakuva. Pamwe ndingangotaura ndega panapa ndiri kutaura ndichirasika. Ndiani anopikisa kuti ashoko ramukutaura rekuti kumakuva handiro. Asi munzoroko. Sazura kutese tiri mugwara rimwe chete. Nawai ndikutaura iri kuzikanwa kai. Ndo nhau yamafambira chai kai. Ndizozo. Ana urasika dare rangu kapana. Ndizozo. Ndataura ndo nhau chai yamafambira yamaurira munhu ka. Ndizozo. Ye munhu wokuonekwa ari kumarinda. Wandiri kududzira panapa kuti idudziro yekusabvarura Machira kana kuti kumuka. Hakuna chimwe chinomboda kutsvagwa kana kudii, ndo mucherechedzo. Ukauraya munhu vanhu wacho wakafamba ukasambiko paguva pawo hadyike munhu iyeye unoonekwa uchifamba uripo. Ndikunzwika here vabereki? Ndosaka muri kuona nhaurwa yamafambira kuno ndeyekubata munhu pamarinda kana kuona munhu ari pamarinda asi akasike kutanga zvichiitika zvinhu izvi. Handike kutanga, handike chipiri, handike chitatu zvichiitika zvinhu izvi. Vanhu vachizviona vachinyarara. Kusvika nhasi zvazoonekwa mazofamba mazouya kuti munzwe kuti sei zviri kuramba zvichidaro. Saka ndofunga muchidimbuka. Ndo mazuva ndikadeutsana kana paine zvingade kubvunzai dzosai mashoko kuvanhu venyu vandibvunze mubvunzo. Abereki makasununguka kana pana nechekubvunza. Bvunzai nyeshe. Chimomira isho wabvunza. Pamusoro inini chendoda kuti ndibvunzewo ndikuti awa tete awa vanokuonekwa pamarinda vakaonekwa kwakaita nhamo nekuchechi. Hakusiri kumarinda kwakaonekwa tete awa, hakusiri kumarinda. Zvino ndiri kunzwa vanhu vangu nyarara nyaya yacho kuti hakusiri kumarinda kwakaonekwa munhu. Munhu akaonekwa ari kunze kunzira inoti imwe yacho inozoenda kwarusapi, imwe nzira inoenda kumba kwacho kabva marinda. Ari munhu umwe chete iye kana kuonekwa achibva nekumarinda ari munhu umwe chete iye. Handike kutanga ndosanda kuti mucherechedzo wekusabvarura Machira. Handi mazoshona ndataura. Izvo handichazviziva. Ndandikubatsirei kuti imi mhanda wananga mapikisa nezvokuti kumarinda. Ini ndiri kuti kumarinda. Amene chakabereka nawo kana makazozvibata zvakanaka. Panzi. Kana paina nemubvunzo ndibvunzei. Vabereki musanyarare bvunzai mibvunzo. Pedzerenyu. Hapana pamwe patakambonzwa kuti waonekwa uchibva kumarinda. Aiwa ndini ndataura manje. Kuno kwamauya kuno kwabereka mauya kuna chiremba ndotaura zvekumhepo. Handitongi dare saa changamire ba. Changamire vanotonga matongero asi kana maunzi enda episeri kwechuru munauya kuna chiremba ndotaura zvekumhepo. Ndisaka ndati handike kutanga zvichiitika zvakafanana neizvi. Mazoshona ndataura. Ana kuti pane munhu akaona kafonda ati inini dare rangu raditi handike kutanga ba zvichiitika.
zvinhu izvozvizvi zvakuti pakasvikwa pamukowa pakasvikwa pambuya pamukowa pakasvikwa pakanotakanura hondo ine chekuita nekuroya nekumuka muchashamisika imi mhese imi wese vari kudhauta kuti hanzi munhu angasaendi kumakowa muchashamisika maona zvinobuda mumba make mukadzi ataura kuti hanike kutanga ndini kumhepo kwati hanike kutanga ba zvichiti pakafiwa vanotenderera kumakuwa hanike kutanga ende zvikasagadzirisika pakafiwa futi pana kwaita futi nyaya imwe chete iyo futi yekuonekwa futi munhu ari kumakuwa ndibvunze bvunzo kana pane mubvunzo wabereki ndibvunze changa isusu ndosaka tauya tinoda kuti zvitogadzirisike kuti zvisazoitike futi ndibvunze mumwe mubvunzo kana pane unomubvunzo chadzoka kwamuri baba baba ndibvunze mubvunzo imi mune masiki vari kuseka ndibvunze mubvunzo pane zvikutaurika ndisada pajeka here shangamiri inini hapana chiro chendinotaura ndangoteerera zviripo zvacho ndo zvendiri kutoteerera pakanaka ndinoda kumbokumbira kubvunza kuti tazvinzwa kuti ndo zvinomboitika isusu tinee tiri vanhu wepanyama hatizivi zvekumhepo tinofara nekuti tiri kwamurise kumhepo ndandichifunga kuti pamwe iwo semunhukadzi wokudai pamwe hatomboziviwo kuti ndo zvinoitika ndandichiti saka saizvozvizvi hatoziviwo pamwe munazvo here zvekuti munozogonawo kumubatsira kuti sezvaari kuita izvi zvisarambe zvichiitikawo pari nekuti zvimwe zvinoitika usingatozivi kuti pane zvendiri kuita ameno semiwo kumhepo ndosaka ndati pamushapawo panda kusvikwa handika huro ihwo kuti ubve kusvika pamusha handiti tobata zvinokonzeresa munhu kuti aite zvekuita ngadzisimo dzese mumusoro munzamashoka ndikutaura ndataura pachikuru zvabviswa zvabva zvapo awa wochiparwa nyora dzacho idzodzo dzine chekuita nekumuka waparwa wobatswa ndokuti nhaurwa ine chekuitwa nekutaurwa kwezita ravo muchemberawo zvipere nekuti zvikasiwa zvakadai pakangofiwa chete zvinongoitika futi chikadziko seichochichi zvokuti vanhu vachazopesera vakuzomuona achimuka mangwanani akagara pamusoro penda makafunza nekwasingazoita vari kuite zvisandi kuti ngazvigadzirike nekuti baba zvazvafumuka kudai so mhepo iyoyo inotoziva kuti ndafumurwa ichaenda kunomushandisa zvakapfurikidza zvokuti mese munenge makutozviona kuti honai saka kuzvigona ngazvigadziriswe kuti chembere isunungurwe zviite zvakanaka zvifamba ndofunga ndomubvunzo wamabvunzo anditi wabvunza wakangofanana nokuti zvoitwa sei chinodiwa kupinda mumusha baba chinodiwa kupinda mumusha mumuri konogadziswa kononongwa zvinokonzeresa kuti mukadzi uyu aite zvinoitika izvi pagadzwa musha wake uchigadzirwa zvabatwa izvozvo iye uchiparwa nyora dzacho dzine chekuita nekumuka zvapera izvozvo mukadzi uyu anenge asunungurwawo hakuna futi munhu anozomunongedza futi chero kumusha kwanogara chero pai nekuti anenge asisina dambudziko rakafanana neiyi ndozvinodikana kuti zviita yakwamuri ndimunodzidza kudzasa kwavari motaura nawo kuti warinzwa here randataura Roberto, kana hatisina mibvunzo kana kuti tagutsikana nematara batwa muno mutinodzosera nyaya yekudare sezvairiendera mberi. Ndiri kukumbira hangu kuziva kuti apa kuti vanhu vaende kumupamba pavo zvinoda kumusha kwavo here kana zvinoda kanyamukomba wacho wekumurume wacho vanoenda vachinotivhujunura vachidaidza munhu ndeyekupi dare kada rakadai so much hariitwi pasina hama dzake mukadzi uyu ana madzoshonatarwa hama dzake dzinonoziviswa nekuti mauya naro kudare kwachangamiri saka harichisina manyadzi harichisina kuhwanda harichisina kunzi pane zvavakanganisa kurikanganisa kwedu kuitwa kwebasa pamba pake mukadzi uyu hama dzake dzisipo ndo patinenge rakanganisika kuna shona yakadaro saka takakosha kuti waridziwa vantuti wakwasha wacho ndo vachanosuma natezvara wavo naana sikuru vanenge variko kuti ndo dambudziko ririko zuva dheti ramunenge marongera kuno kuti ndo pari kuuyiwa vanhu vacho vange varipo vachiona zviri kuitwa pane hama yavo nekuti ndo vanoyera mutupo kana bvunza rimwe chete nehama yavo hazvigoni kuitwa navakwasha izvi kana vazukuru ava wasipo waridzi wacho ndofunga ndakupindurai zvakanaka ipapo ndofunga ndapedza Tine mashoko erabereki. Saka unyarara kutaridzwa tagutsikana ndide. Dare tinoridzosera kuna Changamire semabudiro araita ndo wachatipa
gwara rekufamba naro. Handiti? Saka tese tinosunungurwa tombodzokera panze apo patabva kudare kutoona kuti mudare mune vanhu here kana musina vanhu topinda todzosera nyaya yamafambiro ataita tiri pamwepo. Handiti? Tinotenda. Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu ndipo patinowana vana sekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Unganyime mpururu. Mushauna harangero. Mushauna harangero. Tokumbira kakunemi naimdzimire mabereka ana amutina. Mpururu kana mukanya. Mandibaya. Tokumbira gwara reupenyu. Idzidziso kune vanoteerera kutoshora unozvivharira nzira idzi, nzira dzimwe chete. Anoda kuchitendero achida kuchiwana, tese tiri vamwe chete. Uyewerere nje, uyewerere nje, uyewerere nje, uyewerere nje. Takumbira shumba onakanda kutenderere wati pagwara reupenyu. Wongo muri yeZimbabwe ndofunga chirongwa chatakupai nhasi chakutapirirai manzwa zvataurwa nemuprofita hanzi Gogo Havabvarure Magumbeze. Nemiche yacho yanzi nemuprofita kuroya. Maconditions ari baya. Kufaraka kwatiri kuita muri yeZimbabwe asi ndo mashoko abuda ndofunga mazvionera padare. Muli yeZimbabwe iyo phela indaba adesilayo adesamba la ekaGogo phela ukuthi sigcwalisise lapha lokho esakuqalayo siqedise. Liyakhumbula phela abantu besithethisa abanye Drewmas media lokhu likuthatha ngapi evidence la iyakhona lilayo yini lambona yini ugogo wethu yagula. Kodwa phela sambile kwabomoya limzwile phela umuntu wenkosi ekhuluma ukuthi hayi ugogo wahla umqamba bengena ngoba bekulabo gogo abaningi, wafika wadodwa yena wasukunyiswa izandla wakhuluma ukuthi hayi gogo mbona wena uvuke emangcwabeni uhambe emangcwabeni endeka iso first time ugogo yikha kubonayo ukuthi izinto aziyenzayo. Hayi phela sokukini muli yeZimbabwe khathesi vataura profita kakawanda gogo vachizviti asi vese vanga varimo vataridza kuti havana ruzivo nazvo asi hanzi gogo akasike kutanga. Hayi muli yeZimbabwe kuyaqanda kodwa thina sithe sihambe ngoba siyagcina sesithwa singabantu bamanga. Chatingade kukuzisai muri yeZimbabwe isu seDrewmas media tinokupai step by step sezvamaitikiro azvinenge zvichiita. Naizvozvo nyaya iyi yanzi ichidzokera zvakare mudare tinzwe kuti mambo MAKONI vanoitonga sei. Gogo hanzi muroi tauda kunzwa kuti mambo vanoita sei nemuroi zvinofamba sei. Saka muri yeZimbabwe ngatisanganei muchirongwa chachange tichikuunzirai the last part of it, if not the last tichizokuzisai kuti zvinenge zvakamira sei. Muli yeZimbabwe khathesi sizobuyela back enkosini ukuthi lisuthiseke sesivela khona kuwabezomoya sesibuyela futhi enkosini ukuthi lisuthise ukuthi kuhamba njani bazamubusa njani njengoba inkosi layo ikwazi ukuthi abantu abanje babuswa kanjani lesizwe ukuthi kubona njani la uthi kunjani yikho yini liqiniso yini. Saka rusape
tichange tiri muno kusvika mati eke. Pana fani yeDrewmas Media anonzi Wendi. Kungomuudza kuti chayamarusa peWendi 0 can't get. Ari kumbotembei. Izvezvi isu tangoona anonzi Shadi, mukoma Shadi chete. Mukoma Shadi Wendi ari kutsvedza asi kubatika. Ari kutsvedza semurambo. Senguva dzese muri yeZimbabwe ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga